Madokachere tauya dzanyasi Nhau zuva rochigumi notatu mwedzi uno waChikumi. Totanda nokurangaridzana kuti wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzibone zvitupa wari papuraimari yopagwariwa nopapuraimari yopachindenga nopapuraimari yopatarewa. Endai ipapo svikira zuva rochigumi nosere mwedzi uno waChikumi. Tiri kufara kunyepai kuti waitungamira kanzuro yomutoko pabodzibone murongo weguta wasigauke nawamukwekwe wakasungiwa wakaisiwa mujere kwemakore mairi nonyaya yekuita mutsepwede. Waari kunziwo wakagotengesa nzvimbo dzokuwakira zvisiri pamutemo zvakaita kuti wabatiwe. Tiri kuramba tichitenda izvi chiri pasino chimanyambudu, pasino uori, pasino kuita mutsepwede. Ipapa wakanga watengesa nzvimbo dzokuwakira panzvimbo yobhawa nodzimwe dzacho dzanga dziri munzvimbo yomabhazi. Aiwa, tiri kutenda wakawabata wakawaita kuti wasungiwe zvakanaka. Nyasi dande mutande radoka rikuita kuhwadza kuringa ipapa naMhanduwe makunahuna ari kuitika. Ipapa kupfa kwaMoreblessing Ali kwakonzeresa kuti Wanhu woZanu waende kumba kwache, kuti vanhu vese vari ikweyo vari kugweta zvokuchema mubiyawo. Wagoenda wakatiwo wari kubvumira kuti kuite vanhu voCCC vanouya kuNyahwai nokutoti iwo inzvimbo yawo woZanu. Zvati zvambooneka izvi watosvika pakutorowa vanhu wanga wariko wakagopamba vamwe vanhukadzi vanosvika 20 asi wazoonewa papurazipo. Zvinhu zvakadari zvinhu zvisati zvambooneka kana kumbwika munyika medumo. Idi zvinotoita kuhwadza. Ipapa zviri kutoitika izvi zvinogona kutadzisa mvura kunaya pokare gore rinouya zvikanetsa pokare nzara ikatsviriridza. Idi pakaita kunyangariwa. Apa mapurisa agotoburitsa tsamba ari kureketayo kuti vanhu vari kugweta zvavari kuita zvokureketa kuti kune zvakaitika pabodzibone nokubva waita iwo mapurisa akuenda kozara ikweyo. Mapurisa aya anorowa vanhu. Zviri bagoziva kuti zvichanyatsodini. Ticharamba edu takaringa tiko kunyepa zvinenge zviri kuitikazvo. Nyasi pano mapikicha aburitsiwa henokuti abvepi. Wamunangagwa wakagara non'anga, mamwe acho achiburitsa wachiita unge wari kumapostori. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Wamwe wagotoreketa wototi ipapa mapikicha aya ari kuratidza kutoti wamunangagwa zvaita kuwaomera manje waakutsvaga masimba akun'anga. Ukaona zvadandi woziva kuti pachiita kunyangariwa. Rekatione kunoita tsvimbonodohwe panoita zvokuvhota zvigore rinouya. Kwai mumwewo shamwari dzawamunangagwa akamboita ndiye munyori mukuru muguta rokwekwe Emmanuel Musara, kwai ndiye agonzi achada kuisiwa kuzeki ipapa makunokuno yano. Tichagoringa kuti vachamuisa chere kana kuti manyepo. Ndo zvareketeka nomakwai. Ichokwadi kuti vana vembwa vanosvinura musi umwe chete pabodzibone nokuti kwai chisi chinoera musi wachaitiwa. Ipapa nyasi zvagotoburika pachena kutoti uwaridzi womashwede iko kubhawa kunoenda wazhinji waye kwai ndo wamwe vanhu vari kupa kupopomedza mari makutukutu chaiwo kubato roZanu. Ipapa zvagotoburika kuti muridzi womashwede agotenga iyo sikavha yawamunangagwa iya nomari yokuAmerica inoita zviuru 50,000 $50,000. Idi wotoziva kutoti pakaita kunyangariwa. Mari dzese munoenda komwa ikweyo ndo dzinenge dziri kubva dzaipfudziwa pokare kuenda kokupfuisai. Heno kuti vanhu vachafunda chere kana kuti zvicharamba zvakandodando. Izvezvi Beshnafu Bridge iro zambuko riya riri pahwizi rwaSawe kwai zvaita kunetsa manje patoita kupfikiwa nomapurisa kuti dzimotika dzireke kugopinda mbiri pandopinde ibodzi. Ukaona zvaita kudandi woziva kuti pakaita kunyangariwa nokuti nyangwe ibodzi yacho kundopindawo hayo asi kutopinda munhu uchigara wakaita kubatira ura mumanja chaimo nokusha kuti peno ringandogwa uripo pakati.
kureketa kuno tichagolinga kuti zvichapera sei, asi zviri kuringisa kuti wakuru wonyikawo palibe kana mubodzi ari kumbolingawo kuti wanhadzirise kana kuti wavake rimwe iri rindoite rewanhu wanouya koshanya wachiona zvakambenge zviripo munyika. Heno mabi angu kuti wachazvikona chere kana kuti wachazviita chere, ticharamba hedu takandolinga. WoZimbabwe National Chamber of Commerce wagonyadzisa zvinonyanya kunyadzisa chaiko mabuja. Ipapa wagotoreketa kuti kwai mutungamiri wekambani yoNRZ ano mwedzi mutanhatu ari pabasa ndiye akagona kutungamira, akaita uyani wekutungamira makambani ese gore rapfuura. Ipapa wagotoreketa kuti kwai iye mutungamiri wekambani ndiye ano uyani unonyatsosvika chaipo chaipo, asi wazhinji vanhu wabva wabvunza kuti kohokonai zviri kumbobvepi zvaari kugona zvacho, uyani wache huri papi, nokuti wabasa wache waribe kubhadhawa. Izvezvi kambani yacho iri kutoita kutsvaka zvitima nezvimwe zvekuseenzesa kubva kune kambani dzokuSouth Africa nezvimwe zvakadandando, wosaya kuti chaari kukona chacho chii. Heno mabuja kuti zvichambodini, asi tatoseka nazvo izvi, tiringedzo pasi rese. Tanzania yahwadza wanhu nyasi paburika masoko okuti wari kubisa wanhu kuchiMasai kungorongoro kwavari kwavanogara. Kungorongoro kundo kwavakagara vachitogara nomadzitateguru avo nomakuva avo, ndokwazviri ikweyo. Kwai wada kuti wagoise mhuka nzvimbo dzinochengeterwa mhuka dzichitiwa newanhu wechiArabhu. Haidi mari yakaita kunyangariwa, wakuru wehurumende wakada mari kudari, zvino zvaita kunetsa. Tikundoimba kuti waende kumatare kana kuti zvimisiwe izvo zvokuwabisa munzvimbo dzavodzi. KuZambia kwai mutungamiri wobazi rehurumende ikweyo rinoringa nezvokupinda nokubuda kwewanhu munyika adzingiwa ipapa nonyaya yokuita pakunyangarira nonyaya yache yokuita zvinhu zvomutsepwede hwokutsvaka wanhu wechiAfrica, wanhu watema basi kuti atindimi wanhu musiri munyika zvisiri pamutemo. WaChina nevamwe varungu vanondosiyiwa vachipinda nokuburika zviribe kana mubvunzo, asi wanhu wechitema ndo vanoramba vachindokumbiwa vachindoitiwa kunge ng'ombe dziri kuendesiwa kudhibhi. Aiwa, tiri kuti penhu zvichachinja, rekai tigoona achapinziwayo kuti anenge achiita sei, asi zvaita zvakanaka izvi. Ngugi wa Thiong'o munyori mukuru anomukurumbira kukinya kwai agonyora bhuku rache akarichinja kuriita kururimi rwechiGikuyu hunova rurimi rwache. Bhukuri kwai rinonzi iro pachirungu River of Life kana kuti rui rwamwoyo. Aiwa, tamirira kuti tigomba kuti anenge achizvikona chere zvokuti aite akawanda kuti aite kudando. Akakona kudando, aiwa zvinoita kuti vanhu vazhinji vagozive kuti urimi hwedu hwakaita kukosha. Ndo rimwe donzvo redu mabuja kuti patinenge zenge takura, aiwa tichatochinjawo mamwe mabhuku achinyohwa kuita chibuja. Tichiringadzo mutambo, chikwata choAu Ahli chasiyana naPitso Musimane kubva Nyasi. Kwai Pitso uyu ndiye agoreketa kuti achadaba zvokuramba ari ikweyo, akuda kubva, wakabva wabvumirana kuti abve hache Nyasi. Aiwa tomushuwira zvino palibe kwareketeka kuti ndokwaakuenda pari zvino. WomuSouth Africa wari kuita kufara kureketa kuno kwai wakuru Formula 1 watouya munyikamo koringa nokuita musangano kuti vanokona chere kugoisawo South Africa pakayaramipa kuti iendewo pamutambo yogore rinokuuyari. Tichagoringa kuti wachazvikona chere kana kuti zvichadini, tichange chikunyepai kana zvikakoneka. Aiwa zvikakoneka totoziva kuti yauya mumhera medumu peno tingandokwanisawo kuenda koiona dzimotikadzo dzichiita kutekaira kumhanya zvese nokuita. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiburika zvomabuja. Tiri ipapo kwaNyasi tagumira pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, murinzike zvisvinu.